Zvikanzi nemuShemarian vasiri varidzive paprojekti vepano ndokubva vati Sharon ndiri kuhwa kufara ndasekuru Beni vari kundinakidza zvavari kuita nemukoni we$20. Dai varamba makadaro tichaita zvinofadza kupfuura ipapo kuti muise iri $100. Handenyu muri hamene zvamuchaitei zvikanzi mamwe mabhiridha ese uye suriko tichaita zvinofadza mabhiridha ese zvikanzi tishaya naye $20 nyaya yacho
Saka ndizive kuti mune muri vangani, muri 5 kudaro. Mwandi 4 dollars ndizvo. Ndandipedza pangu babaro wangu apa kosoka tanganika nani. Babaro vanonetsa kutonzwisisa zviri kufamba sei. 2 3 4. Kwakuna guys. Oh. Then unoona zvikuita pa. Guys, vanhu vapuwa chipo. nemuShemarian. Ndiani waranga kudai. Ndiwe wakanaka. Ndiani waranga kudai. Ndiwe wakanaka. Mwari wakanaka. Bona kwakuda kunaya guys saka changoti ga. Kuno kukuru kutoti kwakusimuka slarikikiri footing yedu yakaoma zvamungoona apa. Tambo ndo madziro. Saka pasina tambo iyoyi hatikwanisi kuvaka mugombo. Hondo madziro. Iya ndo madziro. Kusikirwa kungoitwa vanhu vadari. Asi ndo madziro ega. Saka guys, inini ndwazvidanyara saka ndoda kuita video yedu chibva tangopedza kawani. Kuno kuda kutanga kusimudza chibhokisi redu. Rikanga rasimudzwa toda back filling. Chaita back filling torama kwakuzotida slabbing yedu. Saka muzoona nhasi achitototi zvinhu izvozvo zvestage iyo zvinge zviripo kusvika tasvika patizwa kuti dzimwe dzemabricks dzinofanira kuya mangani. Asi tikusaende hwakufara. Makadima Shamarian muri yeZimbabwe nekumativi enyika vakatikomberedza. Tinokutendai nekutitsigira kwamuri kuita. Dai maramba munotitsigira. Shika kana paresveka hatirambe kugadziriswa nekuti tiri kuda basa. Amen. Guys, tiri papo guys. Zviri guys for the people. Iwe. Saka nasa chambozoti day nambari but anyway, ndakuradza kuti pa structure yedu tikushandisa this thing ezo inonzi impembo ndo yaidiwa neclient chiti ndoda kuti materials angu anga atichishandiswa zvakare neimpembo saka ndo mapekisa muri kuona koya kuno uku papa ndo pari kuzokanwa ndoya naro kuno kudhaga redu vachiita zvavanoita. Saka nezuva tinazokwanisa kuita sei kuita mavideos edu haina kuzopera tichitsanangura kuti pane muShemarian wakatipa chipo nekuda kwasekuru Beni vakapuwa $20 nemuShemarian. Haasitombori hama yemunhu weproject inoyi kana kuti muridzi weproject munhuwo muShemarian akangofarirawo timu yedu. Saka sekuru Beni vakawana $20 yavo. Vamwe vakomana vese vawana $4 ndikaona wangu dhiringi ndakumutenda vakomana murida muridza iwe. Vakazonaya zuro takaisa kunyatsa kumuti timutende muShemarian iyeye wakatipawo madhiringi zuro tinozvitenda. Iproject inonaka kai yekuti uri pane zvimwe makomborero anongoramba achingouya mamwe ine mere makarimwa here kuda umwe asachatopesa ameno payabayika but iri kutora zvayo yabayika paizvi pai neiwe uya tione munacho ainokansela iri kutora saka wabayei. Haiwa iri kudza kuti moto wasara chirega kudaro usabaya chunhu. Guys, sachabuda zemwe muzika munachakata guys. Yolaiti saka guys video diri ananyanya kureba zvachangori patanzanira nezuro zvakare. Ndena akakatenga chii chibatiri. Chisola batiri. Oh, zvichaja. Alright, but anyway, ndo zvilipo. Ndida kuti ndivape vakomana vacho. Pana umwe boss babari vananda vapa yavo $4. Hakuna munhu ndakapa $5 here. Hakuna. Ndapewa $4. Ndoro nangu rimwe dzandi kushautira kaindepi. Ndiri kufunga kuti kune munhu wakaita lucky akawana extra. Saka vanhu ngavasara kuwana $4 avo ndibabatanya nababa Faraina uyu. Ndibvunza kupai. Anazofunga vanga ndakuzoti handakuisvitsa.
uyaiwa vanhu vogoti shuwa hatina kupuwa ichokwadi handisingachaioni saka makuishiyana $4 yenyu mogotenga madrinks tonotenda sekuru bheniyo vaita kuti pave nemorari wekuti tipuwe tozode zvedu saka ndoinenge $12 mozosplitana oiyeke asandasiva chanda zako pamusoro mashamireni nemhuri yezimbabwe tinoda kutenda aimboita ibhenzo edu uri kubuda uchidai mozviona nekokoko uko kunanaka moto kwese ukoko kuti tasimudza building yedu ifoundation iyi uchiozviona uchinda ukoko foundation yese kusvika uko foundation yedu yaiya ndokwayava apo saka zviri kuita wozvionazve unozviona sekuru benzo unoti kudine zvikuitika yemuyera shoko ndangake ndisina chikwama handi muri kuona munobuda mari yacho mari inobuda kumana chikwama muyera shoko unotendwa chikwama panga pasina yawakandipa mari yatasaona mari kubuda ndo chikwama chacho saka chikwama chamuka ndo chekutanga unotendwa muyera shoko waletera sekuru benzo waletera ndangake ndisina waleti kuzviitisa no kuti bhajeti dzakamunangana nezvazvakanangana aiwa iyi ndinoda kuti ndakona kuti iyi ndokana kuirangana pamushamariri wangu zva kuti chikwama ichi wamudatenga waleti ndatenga waleti muchingoudza vanhu vese kwamachengeromuShemarian ndekumushamarieni sei vakakupa noti kugona basa vanada kuziva kuti sei vakabiwa ndozati kugona basa redu varume basa redu rakanaka kumashopu kwatiri ngofamba vanongoti hava varume vakapenga pamuchitipa rambai muchitipa kuburikidza nevatinoshanda navo tinozvitenda izvozvo tinotendawo nekuramba muchitevera muchitigadzirisa apo neapo tichifamba tese zvimwe zvachona zvatinokanganisa asi ndofunga muri kungoonawo kwamunenge muchiita tinenge tichiita tichiimprovawo tikapo bwazi pangu pakati kwire dzake fambaoende kudhize nekuishamwe taurisa kamutso chiri kuitika apa inawo yekuti tanga tichida kugadzira kuti toilet yedu ibude ine level yakafanana so that iyo iri pazasiyo inenge yakazvimirirawo ine yakazvimirira nekuda kwegradient level yachona yakanyanya kuita slope stereo so that yaita mastep yoenda pazasi yoenda pamusoro kuti zvibude zvinenge zviri nani zvinoredusawo makosti basa racho richibudawo zvakanaka uye zvinenge zvakasimba because hazvizosheka stereki kana kunze uko kukange kwanyanya kupura stereki kubva muground pamusoro yemashamareni makadini hasi kunoti bho hai totenda nemadringi dzamakatimadringi amakatipa hazvi kutenda chaizvo basa tiri kubva naro riri kufamba basa redu takutosimudza mudhuri kubva kufoundation kuti tivake foundation kuti tigogadzira kuti ugosumuka